Yo, wait. Pana. Yes, can. You. And tinaje kusimbere naye changeza kwa sababu wangu wafi kuchengeza. Kuchengeza. Ayo, kuchengeza. Pa uniform theater. Aiwe. Ndio basa. Oh. Mzina kutora na ubafuni. Aiwa. Ndangoti hangu ndanisina yetembeka teka ndingosvika ndingovacheka. Manje watobuda. Kwa uniform anzi nayo wakakezere kuchinu ichi maniwe ndosotsikana ine maitso letakaza. Anza wadi happy come day uniform. Umuntu le uniform iwe anzi uzodimandi. Wanenge wachichika kani zvinhu zvavo. Naiwe. Ufopekedzwa chimujiva kudai. Tembei umuone kana ndimione kaka unoswera ndakazvisungirira ne. Naiwe. Imusavira vangu ndipoka drink. Alright. Imusavira vangu avanetse here. Uyu maitadiwo ndowaziva kaini. Imusavira vangu ndinondanda ne about 10 years nditamba nawo. Hapana chansingazivi pana maitadiwo. Saka Rama. Chokwadi. Taura chino pana apagara nemusikana basa. Watopedza gore watoita live. Ndasvika gore iroro kama make sure kuti January 2026 unogona kuenda. Kudaro ndindi kutomutaurira kudai. Chintisiro mvura regeni tore irape. Mvura ngirikini kai mvura ndo izvezvi gadzirira gara uri papending. January 2026 unogona kuchienda. Kuti kudare gore rako vandisokere muna December. January 2026 handimboona unge uri pano. Dai watogara watogadzirira kumwe watoka kumwe. Alright. Isusu tisimasa where pano tichiziva mararamiro pano. It's up to you. Ndangoti ndingokutipa. Pana apadza kune munhu. Kano. Kana matodaro tonetsenga. Gore watopedza kutonishamisa. Ndatopedza kandi chishingirira kamingu chikuti ndiri pabasa. Manje uri pabasa January. Mukwenda. Ende masikane basa pana nonza nda January. Ndingini ndashotora nemukaka kwangu. Ndikoka mukaka ndowe kwamina wero. Mwana wazotenga makati kuwe kwamuri na wero. Ngori home fridge but iwo ukandova mfida utoshandisa. Ungotora mfridge. Kwa vana vangu kuchikoro manje vachiita si. Vangatoti next year vanoendesa kavana vangu kuchikoro. Alright. Ungakatwanitsa ndipoka ndivhi. But vana vangu kuchikoro vedu saka vachaendei vana vakwa. Ndipo lettuce ndaona muine imwe lettuce. Musazonyanya kutora zvakawanda ka. Nyange zvakawanda vanotobata store. Manje vainyima manje ndo vaiwanzoenda. Musadaro imi pano zvishoma alright. Pano vainyima ndo vaiwanzoenda. Umwe akati yaso mandati ndiri kutora zvinhu zvasawira wangu unozo zvakaita. Akabva uti sawira wangu achibva kubasa bavaudzi. Unoziva kuti sawira wangu akabva abatikana akati uya anonyima anobata masawira wangu zvinhu zvafu mangwana chenda katozonzwa zvinhu zvaenda. Waita kwe? Saka vana vangu vachitotamba. Chinhu zvakadzinga January ndega.